Anoita mari. Oh, samongori neMafreezits chete. Hamuna zvimwe zvamotengesa. Sure. Munonyepa. Anokupai profit yakawanda sei pazuva? Anokupai profit yakawanda sei pazuva? Serious? Ko ndikakuwedzerai zvekuti mutengese mungada? Ndikakuwedzerai zvimwe zvekuti mutengese mungada? Nendava motye. Kuno mabvuku tafara motya kuti pamwe vanhu vakatovhoterwa zvakapera. Uyai padhuze ndokumbira muswedere. Swedera ndokumbirawo. Inzwaika zvakatopera kare. Zvakatopera kare. Zvamuri kutya zvachona. Ndoda kutokupai imwe stock ipo paya. Nei? Aiwa munonyepa, ndoda kutokupai. Ndoda kutokusiyirai. Mati? But hamusi kutoziva kuti chii, dai mangobvunza kuti chii. Mati? Ndokupai sechikwereti. Ore zvakanaka. Ko Mafreezits acho mari. Aiwa Mafreezits muri kutengesa. Chindipai Mafreezits ese ndoda matenga ese. Ndati imimi ndimune Mafreezits arapa. Imari Freezits ese amuinawo ndiri kumada ese. Ndoda ese Mafreezits. Aiwa ko motadza neutengesa muchidaro. Why? Bo. Piwa namai ava. Piwa namaiguru, kumbira maiguru kawangona. Samaramba kundiwekera Mafreezits ese nditengese. Sama mavinge imagine. Aiwa chinitengesera yangu Freezits one. Ko inogo. Amuchada. Akana muri kutya zvei. But muchazoshamisika rimwe zuva kuti ndopatingaite masatanist tichiuya tichifamba takadaizvo. Alright, takuenda kana maramba unitengesera zvei. Maiguru varamba unitengesera Mafreezits mavaona. Matoadvisa kuti ngavasatengesa. Ava ndo vaita kuti musaite mari nhasi.